Muri kuona magirori amukasungaya vashoma vari kupindira chipostori ichi zviripo. Wakageza kwanga uri muteuro kai kunyepe kasi wakuzisa tokwanga usiri muteuro handizvozvo. Saka vashoma vari kupindira magirori vachisunga madhuku aya vachiisa magemenzi muchengo chemba vari kuita zvakanaka. Ziko the journalist Mazoro ichangame makatitaurira kuti nemukosha wangu nemarero nemwana wangu aifisa dzimba namukurunga tichinetsana vakatituma kuti tiende togofamba tikafamba tikabata result amukurunga watadza kuuya ndinga ndine mukwasha kuya kwaakaita akati mwana wangu anomuda nemwana wangu wari kudanana. Saka tazobva kuno takati aizisi sezvo achidanana haisipo nejudgment ngematonga iyoyo takanga tagazvigamuchira. Asi tasvika kumusha uko atezvo amukurungai wangu wakatumira shoko kuno mukwasha wangu achivataurira kuti zvamataura izvozvozvo izvozvo ndichaya ndichibhadhara. Vazovatumira futi kuti mwana wenyu oti ndiri kuuya nezvinhu zvake kwamuri ndigouya kuzomusarenda. Saka ipapo changamire ipapo pakandiremera ndarasika ndokusha tiri kuenda kupirigwa kupo ndiri kunzwisisa kuti tikatonga mukomana kurudzi wemukadzi uyo akati ndiri kutora mukadzi wangu zvakaita nana baba nemukadzi wangu ine handinei nazvo ndiri kuziva kuti asisizo mukadzi wangu ari innocent handizvozvo. Akazoenda mumba kwavo mwana mukomana handiti akabva chii chakaitika ndopa akarara pungwa achipopoterwa navabereki vake kuti isisu wagoenda kuzosainirei uko iwewe wasaina kuti mombe akati aiwa ini handina kusaina izvozvo asi kuti ini ndati inini ndikuda mukadzi wangu zvitawana mambo hazvichinji kunyange asina kusaina baba yavo vakaromba totenda zviri pachena sisi takazotaura vakagezesa mwana kuti asingadi kuzotaura sedare unogezesa mwana womunhu here muteuro bereki wakasingazivi pakati peusiku kasi taida kuti zvizvipruvhe zviga kuti ndo zvazviri tigone kuvabata. Mombe dzatikaita haisi mistake kana uchingori kusaina ndokune basa isi togadzisa zvepasi zvatadzwa zvavakaita. Saka kuti kusaina kuna basa changoenda chivatorera kana nguva yakwana imwe dambudziko reinderei. Mukwasha wacho akanga andikumbira pari pafoni achiti baba handina mari yezvino ndiri kutambudzika ndikukumbira mumbondibatirawo pamadheti akataurwa musi wa2 imbondibatirewo mudzimai wangu ndozoya ndozomutora asi izve nhasi kuti ausvike panapa handisi kumuona. Nhasi ndituka baba unonoka akatanga neakapedzisira isa kugamuchirwa zvakafanana asvika na2 o'clock nasvika na6 makuseni vese anokugamuchirwa zvakafanana kunzi vese masvika pamwe achauya tisati tavhara tinonga kugamuchira kuti asvika. Saka ndingoti kana uchiripo wozitoku zuva ra2 ndiranhasi kana akasvika mangwana asvika asapotsa nezuva rimwe chete kasi munomutambira kuti asvika ndizvozvo. Changamire pandiri kukumbirawo ndochokuti kuchengeta iye ari kukwanisa kunge achichengeta mwana wake handitika mukadzi wake haasi kumumentena. Tingambonyekidze baba tingavambonyekidze vane mafungira avo manga mati kudii iye aifanira kunge achimentena mukadzi wake nemwana wake. Takurumidza manzi chengetere mudzimai wangu tine 2 weeks mabva mudare mukomana akati andotora mukadzi wake akati chengetai svika musi wa2 muda kumentenerwa nhasi ndi2 maisa chidindo chemaintenance. Aiva ndiri kukumbirawo handina kutaura izvozvo mambo bako izvo ndiri kukumbirawo Changamire ndechekuti kubvira auya kubva nyaya ichitanga iye anongokonzentrata nemwana wake pamusoro ibabo hatifaniri kuita dambudziko mimidaiso makatogarako makateerera iye wega muridzo ari kuitwa izvozvo achitsanangura tinyatsonzwa kuti ivo vari vaviri vari kumbotaurei. Ini mafungira angu sorite ndichamba mukana mwana ndiri kuudza taita vabereki vanoendera vana pamberi ataita vabereki vane mitemo yavo yekuti mwana anotya kuti manje zvaari kuda mwoyo make
haangazokuona nokuti ari musituation yababa. Zvamurikuitisa mwana wenyu izvi ndozvamuri kuda inini. Vaundiudze. Woza ndifunga kuti mwana uyu kana akatumira $10 inenge yakanyorwa kuti innocent mazita remwana. But amai ndiwo vanobata mari votenga. Inozonyorwa zita remwana here kati ino yakanyorwa zita raamai. Kana zvakatonza atumazvire zvamwana wangu. Haana kutumatisa pamwana wake. Hama mudzimai wake nemwana wake. Ndekuti zvikutandirwa nemudzimai wake. Saka baba dai mambomira maitanyota inyimo. Yokanga baba muvhu. Kusati pachena. Totenda dare. Ndikusaziva. Aiwa ndinoda kubatsirai. Wai ndiri kudaro mukuru wangu. Muri kuona mwana wenyu kana kugadzika paka. Muri kupusha mwana wenyu kubuda mumba zviri izi. Boza chaachangotaura ka kuroverera murume wake. Murume uyu ko ane nziva anoona. Ndizvozvo. Anda but mukadzi wangu inini ndikuda kuti nditeimba naye. Kasi ndozvaakunotaura futi. Iwewe mwanangu ndinoda kuti umuke kana uchida murume wako ka. Don't expose him zvako kuita izvo. Ava mutarise zvonyama. Ndikuti ndikuziva kuti decision iri kubva kuna amai nababa. Kasi kana muri zvamukuda auya iyo city. Ndakupa uchida kuroverera murume wako kuti mari yako yakanyorwa kunzi innocent. Anonzani? Mari yako yakanyorwa kunzi tendai haina inini mukati. Uya akotaure but ndikuziva kuti imba yako kuirwa zvibhagera wega. Amai musadaro. Samanikize. Amai musadaro. Baba mwenye akabadilika mazanda. Mwana wangu ni nasi 6 months. Ndakakundwa nikuwasha mukadzi akachibhara. Ndakamtora ndikagara naye. Murume akaenda kubaza musoja anotore urengi. Pandakagara mwana wangu 6 months. Handiracha ndikataura, handiracha ndikapinda pazvinhu ndakotengedzera naye. Mari payaitumira paideka ndinokudzai baba. Isi totono madzimai panotumira mari kana pakwadza kukanisana makwavo. Ndotera chindikutera mhuri yangu inoitira vana venyu. Handitambazama. Totete. Kuvatumira mari akakutumira mari mukadzi wake. Totete. Ndizvozvo. Mimi baba nyaya mabreak sokupa mabreak mochi chinoitika. Yezvinhu wamusoka akandowana pamina atezva arikunokuti murume wake musoka. Totete. Aicha. Ndosaka Uya musikana amai ndozvamuri kuda. Ini ndiri mambo anovaka. Mamuti enda apa. Inini ndiratete. Kasi muda kuti abve pamurume. Samuti aenda apa kunoti zvese zvakamuta musagare tumatare tunoyanura vana venyu. Variko kunzoku zveshuwa vari kuda kupinda mudzimba. Varimo. Uyu mukomana ndiri kuti ane dambudziko. Dambudziko akabva kudare achimirira baba vake vasingade kuuya kudare. changamire pamusoro uyu. Tinokumbirawo mameseji aitumirwa awa ndiwo atete wachitumirwa mukwasha wangu inini. Aitumirwa nani? Naiwo atezvara wacho. Zvinoinewe. Zvinoinewe. Naiwe. Inini ndikunetsana nemwana wangu inini. Ndikutumira message mwana wangu. Ukuzvinzwa. Ari kurakidza mukadzi wake. Kana mukadzi akatora akakuparakidza inini. Zvake izvo. Inini nababa vangu ndisi kunetsana. Zvapinda papi kumba kwa Thomas. Kwa Gracious zviri right. Imika ipi. Poshaka kupiswa kubanate. Wazani mwana wenyu. Akuda munhu wacho wazikura. Tima kumenge Atazwa baba murume uyu wakanyora message mfoni yemurume wangu. Wakanyora mufoni menyu. Mfoni warume wangu achinyorera rume wangu. Baba vada kuenderera varume. Wari mukwasha futi inini mukwasha wangu. Ari mukwasha wangu inini. Pamusoro kwirirai dare munge. Yes. Mazvinzwa. Kwirirai dare. Wozi munhu waanangana naye asiri. Kwirirai dare. Ndiri kufungidzira kuti amukungai vaya vane mwana wamabushu ndiwo ka. Ndiri kufungidzira kuti vari kunyangadza zvinhu vachinyangadza mambo vachitadza kuziva zvokuita. Amai vakwirire munobva kwamurewa kai. Vakwirire dare kwamurewa. Mazvinzwisa. Kwete kuno munogona kundofevhera. Handisi kuda kuti muite izvozvo. Munobva mamambani. Nyajini. Hama yangu uyu. Ende munoudza mupurisa kuti hanzi namambo bushu. Mwana ngaauye kudare kwenyu. Kana achirakidza unhu hwakadaro
ndiwe mombe nembudzi zvichikwira nokuti kana achishora atezvara achivatumira meseji kana atete haana unhu anofunga kuti mambo wake anomufevhera endai munokwira dare kwamambo Nyajina tinokupai tsamba isusu kuti aiwa uyu mutongei matongera munoita hatifevhera vana vedu vachita zvakaipa kana vachita kasi musapunze imba yevana avo haina chokuita nezvekuita iwo ndemunhu ari kunyara ayanikwa pachena kuti anoita zvakaipa munyika mabushu saka izvozvo hazvinei nemi izvozvo muri kuona magorori amukasungayo vashoma vari kupindira chipostori ichi zviripo wakageza wakonga uri muteuro kai nyepe kasi wakuzviza kuti wakonga usiri muteuro handi izvozvo saka vashoma vari kupindira magorori vachisunga madhuku aya vachiisa magemenzi muchengo chemba vari kuita zvakanaka saka musanetseke stereki nazvo izvi ndikuona mukunetseka stereki plus imi unenge une mukomana wako akakumirira kunzoko auda kupiwa naari bhozi musaite pressure ndeye nemudhara iyo mukonde ukudyiwa nemwana uyu ingati kapiwa zundo ramambo mukubva kumadzimambo kaipa ine mupiwa bhagidhi rake kamadyi changamire inini handina pese papa mwana ende anofanira kuti kozi inini wakoya uchindiudza zvakaipa ndisababa inini ndinomira handiti bende chimubvunza manje kuti mwana wako chimubvunza kuti imba uchikuida here imba uchiri kuida here mwanangu kozi toda muno mudarira mambo muno utaure chaizvo straight kwete zvokuti ndiswere chitenderera inini handidi zvokutenderera asisi enda heni kumba hapana nyaya ana baba vanenge isusuwo futi vada kudza izwi kuti ufuswe zvokutaura hatisi kuda izvozvo iyo decision ndiyo yatinoda kuti uve nayo kuno inomirira murume wako mirira nguva inokwana anouya chiendai kumba tetendai kumba musaweste mari endai kwaNyajina monyorerwa chi Samoni ngaauya kuzosungwa isu tinomupawo judgment yedu kuno inoenderana nenyaya yake yaanayo kuno munouya motora tokupai dzinosangana iko mazvita